praise this morning as we gather to speak nothing but your grace, your love, and to give your desire to your children, that they may know you better and the power behind your resurrection. We give you glory, O King Jesus. Good morning, everybody. This is Bishop Musa Kaiser. On a Wednesday morning, we meet one more time as we are about to share the word of life. God permitting, I would like to share in at least 30 minutes and I'll be done. I'm just thinking if we can put our messages into 30-minute slots, then would do good. So I want to speak about a very important topic. I once touched this topic on Star FM, but I did not touch it in a way that I want to touch it. We want to talk about the will of God and the permissive will of God. The difference between God's will and the permissive will. It is God's will that you prosper. It is God's will that you get married. It is God's will that you have a good life. But God has also a perfect will for you. So, William Hari, mune zvinhu zviri literal, but then kunozoita inonzi perfect will yaMwari. If you are not an ordinary person, haufaniri kufamba muwill yaMwari. If you are not an ordinary person, ordinary people should operate muwill yaMwari. Kuti kunonaya this season, the next kunotonora kozoita spisa kozoita chando kozoita shingodaro seasons. Kana uri an extraordinary person, you ought to operate according to the perfect will of God. So it is God's will that you get married, but it is the perfect will of God that you get married to a certain kind of person. So we're not gonna go abuse Mwari. Kana kuzviabusa nekuti hauzive kuti kune chinonzi perfect way. Kune shoko rakanyorerwa munhu wese. Nditi shoko rakanyorerwa munhu wese nderekuti chi? Nderekuti whatever you desire, pray in my name, and if you do not doubt, it shall be yours. That prayer is not for Bishop Musa. I am a vessel of honor. God has called me to do nothing but his will. So I don't see things and begin to demand them and say, that one, I grab it in the name of Jesus. That woman, she's automatically my wife. That one in the name of Jesus, I bind her. The moment I do that, I'm moving away from the perfect will of God. I'm now going into what they call permissive will. So there are people who have held God ransom, whatever they want it because God said, whatever you want, I'll give you. So there are times when God has got something for you at a certain season. You want a child now, but God is preparing a Samuel for you who is going to rule Israel. But this time, it's not necessary because Eli is still in charge. But mazua Eli kana akunopera ndichakupa mwana. You need a child today, but God has got an agenda with you. He wants to bring John the Baptist through you. You see? You have to get old so that everyone thinks that you are barren. Then when you get pregnant at the age of 80, you become the miracle yourself, and everyone would want to know what your child is going to become. So that when John begins to preach, people will say, this also this great because my already mark. But Elizabeth akasaziva
kuti kune ari kuda kuuya ari more special. That's why Mwari vakaholda chizvaro changu. Unogara achichema achiholda Mwari to his word kuti makataura kuti vanokutendai zvavanokumbira vanozviwana. Why is it that I'm praying for a child and I'm not getting the child? I think I'm answering certain questions right now that you heard. But there are things that you have asked from God and God is silent. And you pray over and over again. And some of you have been rude enough to even throw those things into the archives. You don't want to pray about it anymore. It's like you don't need it anymore because you are convinced that God doesn't want to give you. God might want to give you, but not today. You know? So you must know the times and the seasons of God. When you want to do certain things with you. You might need them now, but God ashida kuti uzviite at a later stage. For example, Mary had her own relationship. Maybe she was planning kuti vakarorana na Joseph, then for around 2-3 years vachimgodana na vachinyatsosasana, getting to know each other, then she falls pregnant. But God had a different mission. She wanted her to carry a child even before getting married, before sleeping with any man. That was God's perfect will for Mary. That's why Mary said, according to your will, let it be done unto me. That's the highest level of maturity in the things of God. Immature people, they want things when they want them because it is written that if they want something, they must ask for it and shall be given unto them. If you are such person who hold God by his word on almost everything, you must know that you are a novice. Uri mwana apa nguva yaadachingwa anochichemera kusvikira mamupa hanyarari. Chamuri kumupira haisi nyaya yekuti breakfast, but muri kuona kuti kuitira noise. Saka isusu tinoda peace. Saka mupei chingwa chacho. Saka wakupiwa chingwa kwete nekuti inguva yechingwa, but nekuti iwe unoda chingwa paunochida, nekuti uri kuti ndiri mwana wepano ndine right yekupiwa zvandinoda. It's true une right, but dzimweni dzenguva unogona kupotsana ne perfect will yaMwari. Ende kazhinji Mwari akakupa chinhu panguva yako iwe isiri yake, zvinhu izvozvo zvine system yekupota chichizokuprova at a later stage kuti wakazvikasikira kana kuti wakazvinonotsa. You know what? Inotaura zvakare kuna Saul. Ichitaura kuti they vakachemera nyama murenje. I just want to hope that God had a plan for them. Mwari hangavape mana in day out for 40 years. But God had a plan for them. But before God gave them meat, they began to crave for meat. Cursed. God spoke evil to Moses, everything, because they really wanted meat badly. The Bible says God had to command Jehuda kubva mugungwa vakadya until zvakubuda nemumbuno. And Mwari zvinonzi wakavapa zvavakakumbira, but akavapa nekuonda kwemoyo. Zvakauya neaffliction. Why? Because zvakanga zvisiri mutime yaMwari. That's why you see most of us takamumanyira kupinda marriages. Nhasi wadzika wakamanyira ne 16-17 years ukati tinomirire kikiri ndokubva zvazorema wane 22 ndokubva wabuda, then later wakuzodiscover kuti I think I rushed. Ndopaunozoona kuti paunozopinda in a marriage in a proper time, there is this steadiness, there is this flow of the things. Why? Because now you are operating on calendar. But pacho pawakambopinda, maybe kune mwana anogara ari a sign or a reminder yekuti you did things outside God's perfect will. You did those things by permissive will. Why? Because Bible rakakuudza kuti zvaunoda zviwane nekuti wagamuchira Jesu, you are a child of God, so whatever you need, you must get it. Yes, you must get it, but maybe God has got a perfect plan for you. We are not the same. You must know that there are certain people that God has set apart for greater things. You might not be greater in preaching, but
maybe you are great about it. You are carrying a preacher in your loins. You are carrying a preacher mumako. Mwari kune zvaruda kuita nemwana waucha zvara saka unoita unocontrola life yako. You want to live like everyone else. You want to go to work like everyone else. You want to do business like everyone else. You are not checking the perfect will of God for your life. What are you doing now? You're just like, everyone has got this, I don't have. Everyone has got this, I don't have. Even those who don't pray, they've got cars, I don't drive. Why is it that God is leaving me when I am like this? My friend, you are different, you are unique, and God wants to do something better. You understand? In wherever I worked in my life, I have been receiving $150 per month or less. Even if we sign an agreement that I'll be getting $750 or $1,000, I would still be given $150 per month. And they'll tell me something has gone wrong, and we are owing you minus $150. Now we're owing you $850. We will give you, for now, take this $150. I ask the next person, how much did you receive? He says, I received my full salary. What about you? My full salary. What's wrong with me? Maybe next month $120. So whenever I was budgeting, I know that my about it $150 coming month. Don't marry and don't be whining. Am I at top of Hamba and those who don't need to church? But what I did in the Israel, what they calling me? Say that was the issue until I stopped working and I gave in and I said, okay, God, you may have your way. That's when my life transformed. So you must know that God has got certain things that He desires for you to do. So I'm not going to end up gara 40 days and 40 nights. Not that the Buddha moon the way I receive my salary. I want my salary in full. Do it up Simba Anofa Be Maria ask kwanisa kumva kuti ndikuedza kuti chi kwaari mwana mbika akone kuunderstand language yemweya. Saka pane zvimwe zvinhu zvokuti zvinhu zvikaramba unofanira kuziva kuti kuramba kwezvinhu izvi ndesatani here kana kuti ndimwari ari communicate. Saka ziva kuti kuramba kwezvinhu, it does not only mean it's the devil. Don't just fight every battle. You must also check with your God. There is a time when Balaam was trying to go and curse Israel. Ashedwa na Balak alipa bisa zvinonzi bisa rakaramba kufamba. Ndokutanga kurirova ndobva akatogara pasi. Ari kurirova chete, ari kuti madhongi takanzwa kuti ane nungo ade zvokushanda manje rinonyepa. Ndobva atanga kurirova until the donkey started speaking. Rekati nai Balaam kubva rini ndichiramba kukuendesa kwaunoni ndokujamba kunoti shetu kunomira pakati what? Zvakati usikuona here kumberi kwangu kune mutumwa. I've been trying to go this way. The angel of God, the Lord is resisting me. Ndaedza kuenda this way. That's why ndagara. Ndopakati maziso kwenye ndikuona pane angel. Saka ukuona kuti panapa ari kufoseredza kuti zvaari kuda zviitike, but kuine perfect will yaMwari pamberi pake. Mwari ndokubvamuudza kuti kwauri kuda kuenda uku, those people are blessed. You can't curse them. Don't go there. You see? So you see, there are times when you find hardship, but because you are programmed as a warrior, as a fighter, you are always in prayer, fighting to have your way. It's not everything that you fight for. It's God trying to communicate with you. But no, mira. Ukaona uchirambwa don't rush kuda kunotsvagira mukomana mushonga kuti akurore and all that. Maybe God is preparing a better person for you for a husband. But dambudziko rako ndekuti chawada unoda kuti chiuye kwauri. Saka iyo inonzi permissive will. So I want to show you something here in 1 Samuel chapter number 8. The Bible says, then all the elders, verse 4 of 1 Samuel chapter 8, then all the elders of Israel gathered themselves together and came to Samuel unto Ramah and said unto him, behold, thou art old, and thy sons walk not in thy ways. Now make us a king to judge us like all the nations. But this thing displeased Samuel.
when they said, give us a king to judge us. And Samuel prayed unto God. And the Lord said unto Samuel, hearken unto the voice of the people in all that they say unto thee, for they have not rejected thee, but they have rejected me, that I should not reign over them. This is serious. If these guys had heard what God said to Samuel, my father could freeze that. So Samuel is the judge. So at one point, because Israel had 3 major offices. There was the office of the prophet, the office of a judge, and the office of a priest. Right? And God himself was the king over Israel. So Israel had no king. Right? But pasina ariku mbunyikiza mwasi kusina ariku dididi nokuti mwari ndiye mambo pamusoro pawo. So Samuel ndiye mwana wa Hana uyo wandikutana nezvake. Hana waichemera mwana but mwari uine an appointed time yaida kuunza Samuel nekuti ku Eli anga ari muprista panguva iyoyo, anga ari judge wanga wakubva pamberi paMwari, anga asisachanzwi Mwari nekuda kwezvivi zvake nezvevana vake. Saka God wanted to bring somebody at the right time, but Hannah did not know kuti Mwari vamutipa for a higher office pamwana wake. But now then when Samuel was born, ndokubva waraiswa naEli ndokutanga kunzwa Mwari. So when he assumed the throne of a judge, Samuel akarana 3 offices at one. He was the judge of Israel, he was the high priest, and he was also the prophet of the land. So he's one of the greatest men ever to live in the land of Israel, because Waka hold 3 offices at once. David was not a prophet. David was not a priest. He was a king. But Samuel was all those things in one. That's how great he was. Okay. So now he was now old. Now Eli. But still Samuel was the judge. Then vakuru veguta reIsrael ndokuita musangano wavo murikuona use kana mukatasawo pamoapa pana mambo pane army pane chinhu zvinenge zvitofambawo zvakanaka. Tarisaiwo apa kana paseri apa paFilistine apa zvinhu zviri kunyatsofamba. Isufu tisina mambo takaita sei? Inyika rudzii isina mambo? Zvakatiko ingwanisa mirango ripo wanzwanzi wechipo somebody the judge ndi mambo here uyu wakomana andinopuwa mambo. Samuel andanonzwa Mwari and he is also a prophet. Ngande tinotaura naSamuel tomuudza kuti iwewe semuprofita profita pakati pedu kuti mambo ndiani, tsvagire mambo watiri kuda isusu anotiitawo po hande ndobva vaenda kuya, they arrived, ndobva vagarisa mufundisi dani zvati tikuda leader. Vana vako havasi kufamba nenzira dzako, saka maybe tinogona kuzoshaya a good judge mangwana. Saka we need a king for ourselves. Imagine kuti iwe ndiwe judge unonzi tikutoda mambo kwete zvakuita zvekujaji. Oh, ready, basa rako rapera ka, you have been fired. Zvinonzi zvakabata Samuel, he was so broken. Then he went before God. Mwari ndafaiwa vana vachandida vari kuda mambo. Mwari ndopakamuti vana vasi kuramba iwewe, vari kuramba inini, nekuti inini ndini ndakakuisa ipapo as a judge. Number 2, inini ndini mambo waIsrael. Saka kana vachida mambo it means vakubvisa ini musystem. So uri kuona here kuti desire yako inogona kubvisa Mwari musystem. Uchitsvaka kuti dai ndawana anondidai, iyo anondidai iri kuitwa naMwari mulife yako, iri kudarwa naMwari, but uri kuda munhu. Saka pauri kunamata unogona uchiita prayer yakazara selfishness, yakazara kurejecta Mwari. Vanhu vaIsrael havazvizive kuti varejecta Mwari. Mwari ndiye kutaura kuti havasi kutomboziva kuti pakuaska kwavaita for this they are rejecting me, not you. Saka ivo vari kufunga kuti Samuel achembera tisina basa naye. Nyamba muSamuel imomo vari kutoti Mwari achembera tisina basa naye, because Mwari ndiye ari in charge.
not knowing the perfect will of God for your life. It tells you when then God spoke to Samuel and said, okay, give them what they want. So I wrote king, but you are the king. Sakamari are king wavanoda. Don't that king wa desire. What would say? Was the king wa desire? Uchavatorera vana vavo havasi kuzoona zvakare nekuti vakagara kumabarracks vachitrainwa for army kudziona because makings basa ravo nderekurwa every time uchademanda matax from them anenge apara mhaka anenge achiswa mujeri. There will be a lot of chaos from the king they want to choose. Vauti zvikanzi zvitori nani ezvinokuti nemambo utafananawo nevamwe. Uri kuona here kuti pane dzimwe nguva dzaunogona kuda kufanana nevamwe. Familiarism yekuti when you are different and God has set you apart as a different person, you end up feeling inferior because almost everyone seems to be having a certain type of lifestyle or having certain things that you don't have. It's being unique. You are unique. It's because God has set you apart for himself. Unogona kuti usina bank account ine mari but mwari ari bank account yako pawaita need mwari ati provider. Jesu anga asina matura anga asina chibagi chake but every day Jesus Christ would feed 12 men. Satatora 5,000 wewe aifamba nevarume 12 asina kwaanoshanda. You would feed them on daily basis. Chinonakidza chekuti kwakatozouya vadzidzi vaJohn vachicomplain vatisei vadzidzi vako iwe Jesu vasingatsanyi kuti vakuti panguva yese vanapita panguva ina Jesu vaiva breakfast, lunch and supper daily. They never fasted until Jesus Christ went to heaven. Jesu akatoti kana vaine chikomba vanofastirei vachafasta kana chikomba chisiri pavari kuda kuti they would eat and Jesus Christ would feed them. How? God was his source. Wakasina pfuma yanga akachengeta. Pana mumwe munhu akatouya akatoti, how do I enter the kingdom of heaven? How do I become like you? And said, take all that you have and sell and give the money to the poor and follow me. He was disappointed and left because he was very, very wealthy. It's also a sign you could fear. You could mangwana uchaleka sagoda garonga lidratu zokuzofana uchinjo. Chinonakidza chinhu wani kuti nevanga vakachengeta yapera izve tese manje takurarama kunge shiri nayo lockdown tese takuita depend on God. Saka Jesus Christ would wholly depend on his Father on daily basis. Ndosaka paakatidzisa Lord's prayer akabati munonamata muchiti give us today our daily bread. Kuda kuti mwari vane supply yavanayo for his own people on daily basis. But we don't want that because we are afraid kuti musi mwari angogodira sisati kasora nenzara. Saka tinogara taunganidza zvinhu zvinokuipa kaonero katinoita senyika savanhu. But I want to show you something here. Kuti Jesus Christ would feed 12 men on daily basis. When ari kuparidza kandahasi une varume 12 vaigara navo vaisupply nemhuri dzavo because varume vanga vakasiya mabasa. Peter ane mhuri, Ringa ane mhuri. Jesus would see to it that these people are well fed. Pasina pa aikolekta mari, God would supply. Saka ukaona Jesu audi kuvarisa hii, but ari the greatest ari munyika imo. Ukatarisa John the Baptist akunzi pavanhu vese vakaberekwa nemukadzi hakuna ari greater than John. John achagara kumafukundiri kusakoko akapfeka matebwe achidya uchi nemukaka. Ndosaka chikafu chake ichocho. Ukamutarisa saudi kufanana naye but achinzi ari greater than you. Saka uri kuona kuti pane zvimwe zvinhu zvaunogona kunyimwa kana pane dzimwe nzvimbo dzaunogona kusagara muHarare. Zvoita sekunge vanogara muHarare vane Yesu yeti Mwari kwauri ikoko kwauri hidden ikoko kuine something chiri unique. Listen to me, everyone, and I repeat that is greater issues right now. Most of those people takabva kumapurazi. Mwari unopota achinoviga vanhu vanoshamisa munzvimbo dzinozvidzika. Also vabura ikoko kuti vave a testimony. Kuti kana vakamira pavakataura kuti ndinobva kumusarabani, you look at them and look at musarabani, uona kazvibatana. Jesus Christ achinzi abva kuNazareth. Namdani vakati, what good can come out of Nazareth?
It has to be a testimony. But check the perfect will of God for your life. It's like you always want to become like everyone else. So the king they are choosing will do them evil. Paul could choose a king. My desires yako nizo matauro ako. Mwari achitota sapa Israel anobvato zoti wamukuda wacho ndeuyu. Ima musikuziva uri kwatuda kurohwe. Inoda muri manzo. Mwari akuta zoti pamarube vese vari kutaura type yemunhu waari kuexplaina aite. Mwari okudza kuti azviite manje munhu wacho anozokukwadza kuti zviri nani ndikwadza kuti nditoriwa mumarriage because izvo zvindingorwadziwa ndisiri. You want it. He has to give you. Then one day, Saul, the son of Kish, anotumira baba vake kunotsvaga madhoga arasika. Ndopanosvika kuRama. Amashaya aenda kumuprofita. Dhuma naSamuel. Samuel kumuti baba konaiwe chinotsvagwa neIsraeri achisimaurire. Kuroti paakakotarisa Saul, muprofita ndobva kuti this is the king that Israel is looking for. Apfugama anzi uri mambo Israel kutokuda. Bata mashoko. Azvanzi Mwari ari kukuda. Israel iri kukuda. Ndomunyama waSauro chete haana kuchuzwa naMwari, akachuzwa navanhu. Vanhu vacho vakataura kuti toda Saul the son of Kish. No, katsananguriro nekadesire kainonoti gedye nemwana waKishi. Bhaibheri rinotaura kuti mwana waKishi uyu, so he was very unique for Israel. He was so tall. He was taller than everybody. He was so handsome. So akakanaka. Kana musikazviziva. Ufunga mungofunga kuti so akakashata, David ndiye akakanaka. So akakanaka, he was tall. Akanima vanoti hanky, ameno dudu. Zvacho izvozvo. He was this guy. You understand? Ukuti ukaona kuti hamuonewo ndo madzimamba zvokuti akamisana nana Goriati, kana amisana handiti munoona kuti ndo saizi madzimambo type yedu. Chinoshandisa kuti Saul wacho akunzi anga akasimba, anga ari murefu, paakaona Goriati wakamanya ukazobatsirwa naDavid. But ndiye ainzi naIsrael chikuda mambo. Saka achitarisa Samuel akati this is what Israel is looking for. Saka chikutsvaka naIsrael chisinaurire God is anointed. Ukutsvaka madhoga Mwari atokunza pano kuti ndikuanointa because Israel iri kukuda. Ndobva anoitwa paye, ndobva pazonzi pane ceremony yekuordena mambo. So achisvika zvinonzi akambowanda because iye angasodhiri nazvo. Akawanda uonekwa kune hembe akanovhunjurukwa ikoko kumwana wandikikine uya kuno angari muBenjamite. Ndobva asvika mwana waKishi ndokubva zvanzi naSamuel, this is the king you want. Ndiye mambo wamasarudza uyu. Ndobva maanoita. Iwayo mashoko iwayo dai vakuru veIsraeri vaine wisdom kana tushomawo seti wangu tunoti vaifanira kuziva kuti mashoko iwayo akaipa. Ndiye mambo wataita sei? Watasarudza. Anonzi ndiye mambo wamapuwa naJehovha. Ndiye mambo wamasarudza. Ndimati uyu. Already that's dangerous. Saka vari kupiwa their desire. That's a permissive will. Mwari anga agara aine plan yekubudisa madzimambo because Jacob wakaprofita kuna Judah ukati and the scepter of the ruler's scepter shall not depart from Judah until Shiloh comes, which means according to the tribes of Israel mambo vanga vakaprocessa kuti madzimambo achabuda kubva kudzinza rekwaJudha. That's why you find Jesus Christ according to the ordinary genealogy, he is the lion of the tribe of Judah. That's why Jesus Christ was Jewish, who was the last and the greatest king ever, not just of Israel but of the whole universe. Madzimambo anofana kubva kwaJudha, vafundisi vaidzi vanofana kubva kwaLevi. Saka mukuona panapa kuti Mwari ari kuprocessa mambo wake achabva kubva kwaJudha. Maybe musiwoyo pamwe anga aine let's say 14-13 years old, haasati ane zera
rikunomira pathrone imini matonzwa kumutswa ndokunoti mutswa nasatani kumutswa so taura king saka uchaona kuti pese panoda kuti Mwari perfect will yawo iuye chinotanga ipermissive will yako iwewe ukasagona kuicontrola uno affect the perfect will of God. That's because pese panoda kuti pachiuya chakaponeswa naMwari Satan unomutsa maemotions evanhu kuti vademande chinhu chiri contrary. Remember, they had stayed all this while without a child. And then when Isaac was about to come, they grew impatient. And then Sarah said, Tora murandakadzi wangu uite mwana naye andizvarire mwana. Ndopakazvarwa Ishmael. Ishmael achingonzi pull up. Nhumbu yaIsaac ndobva yabata mwana wachipikiro. Saka most of us ndozvatinenge tiri. Chinomanga Mwari kuti chindiitira zvakati nekuti vamuonese vanazvo. But Mwari uine chiri nani. Saka ukuona kuti hondo yese right now iri kuGaza uko iri between Palestine and Israel also and so forth. Zvine chekuita nemistake yaAbraham. Wakaunza vana 2 insisting. And those children are fighting today. Vana vaIshmael vari kuti baba vedu Ishmael ndo mwana wechipikiro ndo akachakupa mwana ndiye mwana because ndiye first born. Vakwa Isaac vari kuti mwana uyu ndiye child of promise because promise yanga iri kuna Sarai. Yeah. Now they are fighting. The Holy Land is the bloodiest. Look what she was today. Why? Because of this battle. Because Abraham and Sarah could not wait for the perfect will of God to prevail. Vakabata shoko kuti takanzi tichawane mwana saka ngatiite mwana wacho. Ndobva vaita mwana asiri mukalenda yaJehovha. That's why you see that even when God wanted Abraham to sacrifice Isaac, akati take your only son, whom you love. Only son, mwana murega amusori kuna Ishmael. Mara azvizivi, Ishmael ndio Abraham, Isaac ndio Jehovah. Mwari unoziva kuti Abraham une mwana mumwe chete unonzi Isaac. But kuine mumu waakaita, but Mwari parotora kuti haana kuti pavana vako vese tora Isaac, anzi tora the only son that you have. Saka tinotori nezvimwe zvatori musita redu izvezvi. Mwari haasina kutokurejista kuti tinazvo takatora. Ndamwari akati uchava nemwana saka vanaka ndivo vakataura. Nyamba kune a specific child akataura. Achazvaona a specific mother. But iwewe wanonokerwa. So ndiye mambo wamasarudzo. Hail the king. Saka kuona panapo kuti so haana a true blessing from God. Because his choice yamari. Apa haasi muJuda futhi is a Benjamite. What is happening? Three months. Angato also 3 months. Few mistakes. He was already relieved of his duties according to God. Akazoramba achinetsana na David akudidi akumanisana na vanhu but wanga adofaiwa kare Israel yake story na mambo Mwari achiprepare. Zvikanzi ndoko zvinonzi neshoko raMwari so wakaseparata na Samuel watsama kuti maitiro yake ndokutanga kunamata ari kumba kwake achinamatira Mwari kuti vadzore tsitsiso wari ndokumufambira wakati nayo why are you still praying for someone wandaka ramba kare. Take the anointing oil. Go to Bethlehem. There is a boy that I've chosen from the house of Jesse. Go and anoint him over king. So according to God's calendar, the first king of Israel is David. That's why he's popular. That's why Jerusalem is the seat of David. That's why flag right now in Israel, that star is the star of David. Ukaenda ku Israel Jerusalem, alati negura David. Kune madhara 6 anakagara vamatiri upomote vachichaira so. Vachikudzata pando pakarara David. Muchiona muchitato alati naye why ndiye angari pamoyo waJehovha. Samuel ngikini so achingopinda kuva mambo. Hakuna akapona. Madira tivange bvanyangwe vakuda kuchemedza kuti no choice. Saka dzimwe hondo dziri kukuchemedza right now ma choices awakameka.
ipo paipo waimhanya kuda kuroorwa ndo type yemurume waida iyoiye yaunayo waitokumbira iye uye where did I get this husband from? You got that husband from your heart. You could not just wait for the Lord. So I want to teach you before I close that you need to know whether you are operating under permissive will, the will of God, or the perfect will of God. Vanafamba perfect will of God are not complainers. They know times. They understand that God means well for them. They are not generally fighters. They are worshippers. They understand the things of the Lord. They don't force things to happen. They don't force things to happen according to their own calendar. Forcing God's hand to move. Because if you force God, it will be proven with time that you made the wrong choice. Because God cannot be wrong. If He wants you to have a child in 6 years' time from now, He knows the reason. You don't know. You want to have that child today. So with the time will prove that God was right and you were wrong. Because you can never outsmart God. Why don't you, as a believer, choose to listen to God more than kumukotera mavesa akataura? Kumukotera mavesa akataura uri kuisa Mwari pakona, uri kumumanikiza nekuti wakanzwa kuti Jehovah muranda weshoko rake. Saka you abuse God. Kuti you said this, saka imimi kana usingaite zvikuroti muri mureve wenhema manje bhebhe inoti Mwari hanyepe zvaakataura anoita, saka itai. Saka anoita. Nokupa. But zvinozokurwadza as you go. Dzidza kuteerera Mwari kuti whatever He means for me to have, time yake unozviita. Chaunongoita chiti kumake sure that the devil does not get in the way along, get in your way, so that unozomirira Mwari ari yesa wakauda zvinhu zvako. Make sure that the enemy does not enter, but you are operating under the perfect will of God. Dambudziko maybe inhau yemadeliverance atakaita kuti unozviwana chete zvatuti unozviwana chete zvezvo zvinhu zvawaifanira wakatowana muperfect will yaMwari zvakazobatwa newakaipa ndozvaunofanira kuwana. Don't abuse God to give you things that are out of His time, things that are not in His calendar. It's not good for you as a believer. May God bless you. You may comment, may like and share. And this is Bishop Musa Case out.